Hazituma tesinokuini vanhu vakatumira vakanga vachitonzwa kuda vakadzi. Kwakusvika kwakuhura tubheti. Manzwisisa. Kwakuhura kusvikira vatoona kuti taneta ino. Chitidzoserai kwatanga tiri. Isusu taneta kuhura kwaudini. Hatichadi. Zvanzi imi chimbohurai. Nokuda kuti ndo mabasa amaita papi? Basa. Mbavha dzikanzi endei munoba. Kwakusvika kwakuba kwaona mabhegi akanga asina kana vanhu vachitora nemari vachitora vachiisa muhomwe kusvika homwe dzese dzazara. Kwakusvika kwaona kuti hapana pataneta izvi zviro zvakangowanda zvikuba zvacho hazvichaperi. Asi imi taneta izvi akuba kwachiupa ubhoho. Zvanzi chimbobaya. Ndiri kutaura kuti nguva iyoyi iripi? Tichafa. Ende tichaenda kudenga. Kana tienda kudenga kana mabasa edu akanaka. Tichagara kuruoko rworudyi rwaMwari tina baba Abhurahamu tichiimba mahosana. Asi bedzi kana tainyepedzera kuna Mwari tichinyepedzera kutenda mashoko emutumwa, isusu tichizopota tichinopomba uko. Ipapapo ndo pane mutambo. Ipapapo ndo pane mutambo mukuru manje. Pachava nokugeda-geda kwemeno. Pachava nokugeda-geda kwemeno bishop. Panopuwa nguva yekuti kana mabasa ako chaicho wega muri palaini soko takaita laini kuti bishop dera mfundisi Nyamanda mvangeri ningi rukwasa inini ndiripa tiri palaini kudai soko kana chanzi yangu yasvika kana muri mashure mangu munongoona mabasa yangu se adaita ndairowa mukadzi kumba ndichipomba ndichihura ndichiiba ndichiita zvese zvakaipa zvinongobuda pachena soko mega bishop inoti ndozvoita mukomana uyu. Nei mukomana wairipo achitiparidzira kuya kutatiri uko kusowerera. Asi hune mabasa ake. Zvese zvinongobuda pachena. Wega una doubt ende kuna Mwari akupikisa. Unongosvika uchiti kutonga kwenyu kwakarurama Jehovha. Ndekwezvokwadi muchimhanya kubi. Kunzvimbo yenyu chaiyo. Munei makasvika makamirirwa. Vasakarurama vachazoparadzwa. Vaiswe munzvimbo yokutambudzika. Vanhu ngavasiye zvakaipa. Kunamata ngakuve kunamata chaiko. Kana vanhu vachiti vari kunamata Mwari, ngava vanonamata zvechokwadi. Kana vanhu vachiti vari kutera mashoko emutumwa, ngavateere zvechokwadi. Nokuda kwekuti handimunoona mirayiro ine 10 yatinoverenga. Pane pana zvirevo pakanyorwa kunzi mimwe mirayiro. Munozviziva? Pobva pataurwa mimwe mirayiro yacho ipapo. Pobva paenda kuna mapisarema anizve inotaura kuti ndiani angagara mutende raJehovha. 15. Mutende raJehovha ndiani angagaramo? Ndiani chimbondiverengera? Sorry, ndingatora nguva yebishop. Chimbondiverengera mapisarema 15. Ndianiko munhu angagara mutende raJehovha? Tinzwa kuti ndiani angabudirira ipapo tingori hedu pano tiri vashoma kudai timbobvunzana kuti anogara mutende raJehovha. Toda kuona maqualifications emunhu anokwanisa kuti agare mutende raJehovha. Right, tasvika pano pabasa. Kambani iri kudiwa vanhu vane 5 O levels hanzvere. Pari kudiwa vanhu vane madegree hanzvere. Right, kana wasvika ipapo angasunga Mwari. Asunga Mwari. Pobva pati right, tiri kuda vanhu vane madegree apo, tiri kuda vanhu vane 5 O levels. Ndewapi apo? Iwo pamwe wakagumira grade 7. Ndiani angapinda basa? Vari kudiwa ndo vanopinda. Hanzi kudini na mapisarema? Mapisarema 15. Right. Ndiani ungagara mutende raJehovha? Right. Baba verse 1. Ande Jehovha. Ndianiko ungatsaukira mutende renyu? Ndianiko ungatsaukira mutende renyu Jehovha? Ndianiko ungagara pagomo renyu dzvene? Ndianiko ungagara muThe African Apostolic Church muna Paul Mwazha wakatumwa ari kutaura kuti vanhu fambai midzi zvakafanana nevhangeri yaKristu Jesu. Kunyangwe ndiripo, kunyangwe ndisipo, kunyangwe ndikauya ndikakuone ndinzwe kuti mumire nei nesimba muchigwira kutenda kwevhangeri. Ndiani angagara muThe African Apostolic Church? Hanti uyo unofamba usina mhosva. Asina mhosva imi varume. Vana mai kana chinzi munhu asina mhosva
Apo pasha. Right, ndiani? Munhu asina mhosva. Ipo panapa. Aiwa. Kusununguka zvemuimba yeMwari. Asina mhosva ngaasimudze ruoko. Kungobvunza yedu. Asina mhosva yake. Anonyatsoziva kuti panapa Jesu akauya panapa kuti ndakukutorai kundisinya mande ndakuenda nemi. Mati amuna mhosva kai? Mobva mati hongu. Amuna mhosva. Ndiani akagara mutendera Jehovha? Hanzi asina mhosva. Anoita sei? Uyo unofamba usina mhosva. Right. Unoita zvakarurama. Unotaura zvokwadi mumwoyo make. Kutaura zvokwadi mumwoyo make. Varume. Ipapa pane nyaya pazvokwadi apa. Ndakamboerenga imwe article yemasatanisti. Vachitaura kuti chinhu chatakakoniwa muchechi rimwe chechi remazvokwadi. Haona kutaura chechi racho. Zvikanzi takaita kuti chechi iro tipinze nyonga muchechi macho uye kuti vanhu vemo vataure vadzidze kureva nhema. Vangozitora havo sezvisina basa kuti hana kuuya chechi inoda kuti ndandiri kubasa. Iye anga ari kumba hake. Ndozviri kuitika muchechi munhu. Isi kungoreva nhema so avakuvanaka. Hanzi izvo takaita kuti mwewo upinde mauri muvhangeri kungodzidza hako kureva nhema so kungodzidza so kureva nhema uchitodzita. Asi uchitoona zvina kana nebasa izvozvo zvine basa rei. Handipombori, handiti sichi, handidi nhema chete. Utoona sezvisina basa. Asi nhema kutadzira Mwari. Hanzi kuti iye usina makuhwa parurimi rwake. Zvakaoma. Usina chii? Nguva ino yatiri kurarama nguva yehondo yekunamata Mwari panguva ino yatiri inei. Izvozvo varume vane makuhwa zvekuti de. Vakadzi vari pasi yezvinezvi nevarume panhau dzemakuhwa. Kutaura zvimwe zvinhu zvisina kana nebasa rese. Zvimwe zvinhu zvinouraya chechi. Zvimwe zvinhu zvokuti ukanzwa zvaanotaura pamusoro pabhishopi kai unotsonzwa hakomana ndizvo here. Ukada kuti udzike nazvo unonzwa kuti social media. Mazuva ano vari kudaro social media. Handi kuti usingaitiri shamwari yake zvakaipa. Bhaibheri hande usingatuki wagere naye maAfrica yedu. Handiri muri kuona tiri muno muchechi the African Apostolic Church. Usingatuki umwe waanonamata nani naye. Mazuva ano dambudziko riri kuitika, vanhu vanogona kupopoterana vachitukana vachiita sei zvokuti mamiriro atakaita panze apa panogona kutukanwa ipapapa. Pakutukanwa ipapapa zvobva zvapera, vanhu vabva vasvika panapa vabva vati ishe taungana kutodaidza ishe kuti uya newe zvatapinda muno mumba mako. Ivo vanhu vabva kunetsanapo, vanhu vabva kupopoterana. Asi shoko raMwari richiti kana ukarangarira uri munzi kuti une hama yako yaukatadzirana nayo usiya chipo chako udzoke uyanane nayo. Asi mazuva ano hazvisi kuitika. Vanhu vari kuimba ishe uye tisangane, uye chiti uye ishe tisangane. Iye abva kunesana nemufundisi. Ishe uye tisangane, mufundisi abva kunesana nabhishopu. Zvokuti vega pakuronga chaivo kuti vataura nokuti unamatisa zvinotonetsa. Kutorema zvakaoma. Ndiani angagara mutendera Jehovha? Ndeupi futi angagara? Hande munhu wakashata unozvizwa naye. Right. Asi unokuza vanotya Jehovha. Gara hako pasi. Ichipo Afrika yedu hanzi ichipo. Hanzi chimbodzika mbicha nokuti tendera Jehovha riri kudiwa vanhu vane maqualifications chaiwo. Vanhu vanosiya zvakaipa, vanhu vanosiya uroyi, vanhu vanosiya upombwe,
vanhu vanosiya makuhwa, vanhu vanosiya nhema, handi muri kuona, vanhu vasingariwo vagere nani nawo. Kungochererana so makomba, kuchererana so makomba. Mazuva ano ndo zvirimo muchechi. Vanhu vari kungochererana so kuti muri kuona handiti tiri kuno kuSouth Africa. Mumwe namumwe ari kurwira kuti ndibve ndanyorawo bhuku rangu kuti panapa kuti EV. Murunzvisa. Sokuti pakangoita mistake yekuti pane mumwe kana ari muparidzi mukuru pakangoida kuita mumwe anongouya bedzi ari mukuru wokwaari panochererwa nemakomba okuti iwe ndandasvika kumakota 2 mhanye yekuti ndisvike pauvhangeri. Murume uyu wakadai pakuchererana makomba kusvika munhu awirirana. Munoziva vanhu vanosvika pakuwirirana. Iye zvino izvi vamwe vanhu vane system yekuda kutsvaga kuzemberana nemabhishopi sokutsvaga kuti iye zvino izvi uparidzi hwangu hwandagarisa, ndagarisa wane nguva nengura ndagarisa kubva kuZimbabwe ndiri muparidzi kuno kuti ndakasvika tese takavhura nhingira tikavhura apo izvomwe wakangouya watova vhangeri ini ndingori pano bishop wanomhoreswa futi. Ndazovhura kuno kuda vamwe vacho munoisonzwisa kuti kumwe kunonzi uyei tazova mufundisi kuno vanhu 4 chechi. Umwe naumwe ari kurwira kuti ndibve ndakanyora chii apa handimona manyora ndakaita rangu izvi. Ndakagara ndaanisa ndazvifunga. Umwe naumwe arongorwira bedzi kuti ndikabva bhozi vanhu vanoti vakatarisa kumusha kwavakagwauka kune vamwe vaparidzi vana sekuru vakare murunzwisa zvekuti vakasvika iye anoda kurwira bedzi kuti inini sei zvandiri mufana kudai ndisvike pakereke ipopapo ndamuvhangeri wavo. Ende unoona zvauri kutaura izvozvo nguva yamutumwa achiri kubata basa pachake zvinge zvisingaitiki ainamata nemadhara vari vaparidzi achembera achingonzi chii paridzi vati madhora 10 auya manje. Umwe naumwe unomira nesimba chaizvo kuti aiwa ini ndofanirwa kuti ndinge ndiripo. Ndakashamisika paKimberley Bishop General Secretary asinga vavhangeri tiri kudai simungava vavhangeri vese anga iri chechi yese. Ndiyo iri chechi yacho wawe kungopanana kuti ndakuziva aiwonomboipa mari yekufamba raikuda kuno kuvhangeri. Bishop zvisinei haso ndiani hake angagara mutende raJehovha mazvinzwa naika verenga iwe upedzise. Unoti kana achinge apika akazoshandiswa kuti chakati ndichazochiita haazofi akaregedza kuchiita. Kunyange zvigava zvakaipa kwaari iye usingaremi ndipamari yake right kana kugamuchira chipo pamusoro peusine mhosva munhu unoita zvinhu izvezvi right haangatozongozungunuswi haazunguniswi munhu ichasunga vazhinji pakupedzisira pakuuya paJesu iyoyi anoudza so. Ndosaka ndati munoona ndine nguva yandakambodzisa pakereke ndikati ndine rumbo rwuri kundinesa nguva zhinji ndisinzwa kuti vati ivova ndikaona kuti rumbo rwenguva yekupedzisira zvokuti ndikarwimba ndinonzwa mwoyo wangu kudzamirwa kuti oright ndikasvika pakufa iye zvino izvi ndichazovei ndikasvika pakufa iye zvino izvi. Ndiani ungagara patende raJehovha? Ungatsaukira muimba yaJehovha? Muthe African Apostolic Church Paulo achiti ndoda hangu hanzi ndoda vanokwana muchanzawo. Ndichinyatsotarisisa kuti hai chanza ichi horaiti zvachiri ichi tikatora matombo chaiwo matombo ane saizi diki diki haasviki kana 30.
Murunzwisa. Right? Mabishopi. Awandawo futi hopo. Wafundisi hopo. Vavhangeri $4 for 50. Right? Pabva panzi ndoda hangu vangakwana muchanza ichi. Murunzwisa. Hatisi tabata jekerere uku. Ndiani bishop, wani bishop ya anokwana here muchanza chemutumwa. Wani mufundisi anokwana here muchanza chei? Wani muvhangeri kunyange wakanyagadzwa 90 pazuva. Vanokwana here muchanza chemutumwa. Tiri kubata utunga mingi. Woti mo vamwe vese. Hymn 129. Hymn 129. Ha. Let's
Africa yedu. Saka zvoda kuti vanhu tirege kurasa focus yekuna matani Mwari nokuda kwezvinhu zvinopfuura. Handimuri kuti tinorasa focus yekuna mata Mwari tomhanyidzana nezvimwe zvinhu zvisina nebasa rese. Handimuri tokundwa naSatani kusvika pakuita zvakaipa tichitadza kuita zvinodani zvinoda Mwari. Izo nyamba Mwari wakasika munhu nomufananidzo wake kuti amude amunamate. Ndobezi zvakasikirwa munhu. Izvi zvoutungamiri izvi zvokuvengana izvi zvoruchiva izvi handizvo zvakasikirwa munhu. Mwari wakasika munhu bedzi kuti tide Mwari timunamate. Zvese zvobva zvaita zvakadii zvakanaka. Saka Paulo mwaje waAfrica pamatiketi paya akati kudii, we have our tickets, we are still bound for the seat. You see, vanhu vanobva hawo pachena chena. Dambudziko vanhu havachakoshesi zvokutumwa kwaPauro mwaje waAfrica. Ndiri kuzviona kukoshesa chaicho zvokutumwa kwaPauro mwaje waAfrica hapasisina kuvanhu. Sorry ndozotoresawo nguva ndichitaurisa. Asi vanhu chaicho varasika pafocus yekunamata Mwari. Havachakoshesi kutumwa kwaPauro mwaje waAfrica. Vakuzvitora sezvinhu zvisina basa. Mabhuku aya dzangoipiro mudzimba. Mapikicha chaicho anga akakosha kare kare. Taitaura pese paunofamba isa pikicha muhomwe. Vakadziisai mapikicha mumadhuku pese pamunoenda nokutenda muchirera muzita raJesu. Uchitotaura papikicha kuti muzita raJesu wakakutuma iwe Pauro mwaje waAfrica. Ndoda kuti zvakati zvangu zviite. Zvaita paine varoti, zvaita pasina varoti. Wega bedzi nokutenda uri wega muzita raJesu zvichiita. Handimuri kuona? Vanhu varasa focus yekunamata Mwari nekuda zvimwe zvinhu zvisina nebasa rese. Sure, handingazombonamatiwo kana ndichinyasi kuda kuti inini ndoda uvhangeri. Ndingazosvika pachechi kwanyisa kuconcentrate nezvekunamata Mwari. Hazviti. Ndafonera bishop atati nawe kuti uigadzise. Setasvika panhingi pagumano. Toona kuti tingazviita sei. Unofunga kuti ndingazonamata zvakanaka. Ndingangomira bishop. Pagumano pacho tikangoona mharidzo yako vanhu vangoteurwa bedzi vangoda kupfuura nenda kuti saka bishop utoti nyaya hachaizivi. Nyaya yangu iya hachaiziva kuti vakanditaura kuti ndifanirwa kuti nditi. Vanhu vobva varasa focus manje hapasina kunamata Mwari. Izo nyamba vanhu taingokwira masowe tiri vanyori tichingoenda kumasowe tichizvinamatira kunani kuna Jehovha Mwari. Handiri kuona? Uye chechi inofamba pasina muvhangeri, pasina mufundisi, pasina bishop. Chechi inongofamba vanhu vachingonamata Mwari bedzi kana vachingoita bedzi dzekutumwa kwaPauro mwaje waAfrica. Uyu takanamata naye paHolland pakuwadzana tiri zivafana zvidiki. Tichinakidzwa kunamata kwainakidza pasina kana nhau dzeuvhangeridzi, pasina kana nhau dzeufundisi, pasina nhau dzemasaga idzi kuta kuti imi vipenyu ndi imi wakagadzwa gore rani. Handimaona kare zvinhu zvainakidza tichinamatira paipe. Awaindiziva ndainzi Bishop Tekeshe nguva yacho. Ndaimba ngani kamwe karumbo kandaimba washe unditungamirire Jesu chengete kare nanavhangeri muchecheterwa waya vanamufundisi muchevo vari vapfanha tichipinda nawo pepe. Chechi yainakidza. Handimukoni chechi yainakidza zvokuti vanhu vakadzoka pastandard iyoyo yakare rakanaka iro zuva randakateenda kuna She moyo wangu zvako. Tichiudza vanhu nenguva yandakatendeuka yandakapinda chechi kuti zvinhu zvava zvakanaka sei. Uchiudza vanhu kudini chechi yainaka mhani. Chechi yainaka iyi. Zvinhu zvese zvakaringana. Oh yeah, vakandidzidzisa kurindano nokuteura.
Afrika yedu. Iwo wazopo woti kuna mata Sabbath Sowe akuzina formula ofuti. Saka taakutopinda. Mai. Kuna matamwari kusununguka futi azere. Kuna matamwari kufamba zvakafanira evangeliani yaJesu azere. Paulo mazha zvaanoda kuti vanhu vasiye zvakaipa. Jesu zvaanoda kuti vanhu vasiye zvakaipa. Munoziva kana wasiya zvakaipa, you are a free man pakunamata. Unenge uri free zvekuti hautombotyi zviyazva zvokuti kana wasvika pachechi unogara kuseri kwepila kuti vana munotidhumira zvangu wakatosimuka panapa ndinobatwa bedzi. Handiri kuona unenge usiri free. Handiri kuona munhu kana asiya zvakaipa is a free man, is a free chi ameno kwakadzi kuti mune muchizi free chi free woman. Mununa matamaka sununguka nokuda kuti munezoziva kuti kunyange munotidhumira akasimuka handina kana chipomerwa ndinonyatsotogara pamberi ndichinatso kutoimba vachitondiona. Zvimwe zvanotoita ndezvekuti vandione kuti vandiprofita nokuti tese panapa todawo zvotoprofitwa. Handiri muri kuona kana unazvo zvirebwa hausununguka. Uinazvo zvirebwa umwe rimwe gore muprofita Makabe ari pagwa muparware paya wangoti amen yokutarira kumashure yokutarira mberi kati amen yokutarira kumashure shasha yakawarura sagaika bhaeni. Pano manje apa kukwekwe mumwe akabvunza zvanzi gumano kumasasa ndakanzwa muprofita Gwida ari kuya zvanzi akwete haasi kuya wozi inofunga muprofita Gwida anga ambosvika area idzodzo idzi zvanzi anenge aripo zvanzi anenge asipo zvaano zvakanaka ko munotiningizwa zvanenge asipo munotiningizwa zvanenge asipo zvanzi aorati zvakanaka obva atora bhegi rake uye kugumana agara manje kumberi akanzwa muprofita Gwida ari kuti ari kurohwa ndini kumashure akarohwa nehana akaenda kumba akati kubasa ndakudiwa kubasa. Saka maika ndo chechi naika muchechi yekwamwa zvaya takadai haidi zvakaipa.